Zvafanira kuti vanhu pavanodana pavanonzi vachiita pai handiti wakambonzwa question inotanga kuuya kuvakadzi kana kuti mubvunzo unotanga kana kuti zvinotanga kutora vakadzi uri kundiigira chirwere hakusi kuti kwanzi uri kundichita kuti you are breaking my heart uri kundiigira chirwere wanzwisisa kana zvikanzi uri kundiigira chirwere which means ari watopiwa iwewe ninge kuchita hakuna problem iripo ndeyekuti wandiigira chirwere anditi but murume manje akachita manje anditi mukadzi akachita murume andopanzwisa kuchita kunoita mukadzi achita murume vakadzi isusu taiudzwa kudhara kunzi vakadzi kana vakafunga kurara nomwe murume varara nemoyo wapanzwisisa kwete vakadzi vari kwemazuva ano vakadzi vemazuva ano they can eat you baba pasina kana moyo Jehovah. vakadzi vari kwemazuva ano they can eat you pasina We even don't sleep with people that we don't love. women variko mazuva ano akatongochita anenge atochita nemoyo wese atopinda nemoyo because Vakadzi remember what variko I'm lacking mazuva ano, from they you cheat because of money. ndikuzvitsvaga somewhere out there hausi kundipa love hausi kundipa attention ndinotsvaga munhu ari kundipa ndofalla in love with him ndikazorara neini ndatozomuda zvekutodaro wakamboenda mabasa handiti unoenda mabasa iwe wakamboona vanhu vanodyara namabasa ayo anza okay. wakamboona vanhu vanodyara namabasa ayo tese tiri kushanda basa rakafanana tiri kupiwa 5,000 rands tese pabasa ipapo handiti but a woman anokwanisa kutochita nemurume wake anopanzisa achitochita nemufesi wanoshanda naye apa vakadzi vaye vanochita nemagarden boy handiti uri kutiudza here kuti murume uyu angasiri kukwanisa kuprovida kune mukadzi uyu Yes. chaari kukwanisa kuprovida kune mukadzi uyu maybe sex state Exactly. And it- Of which that's what we need as women. If I'm lacking in there, I'm telling you. kana Unotsvaga murume out wacho there. hore ndo patadzoka paipai kuti une moyo here unoda wekuti murume uyo uraita ari kukupa sex but haana mari because kana iwo kati titi ndo zvandiri kuda inini chichi handi murume uyu wauri kudana naye uyu ari kukupa sex haana mari you still leave him uchienda kuna ane mari uchindorara naye for money uchidzoka kune uyu ari kukupa sex am I lying? That's true. Saka uyu ane mari uri kumuda here Yeah. kana ndiri kuda mari yake kana ndiri kuda mari yake because vakadzi vakawanda vatinonzwa isusu baba vachitaura ivo kuti ndanga singamude ndangoda mari yake but you were sleeping with him ndosandi kutaura inini kuti the women of nowadays most of you 80% vakadzi variko these days they date because they want something from the person not because they love the person unenge utori nemufesi wako unenge wakambozviona here kuti pane musikana akatonaka zvekutodaro zvezve but achida nechimwe chimufesi chekuti ameno haufa chimufesi ichi chinenge chichimurova pamwoyo chaipo handiti but hachina mari but chinosangana nasomeone anenge aine kamari kake handiti asangana nemufesi ane kamari kake anenge achindoda nemufesi achitorara naye but achidzokera futi kune mufesi wake vakadzi vanochita vaivai hazviri kuti vari kuda that same person anoenda uko achichita kubasa uko but manheru akatora nemurume wake achisvika kumba achitodza murume wake kuti nhasi ndakaneta handisi kuda bonde but haasi kubuda mumba imomo because ari kuda imba yake handiti nemurume wake but uko achiita sei achichita uko ndo pandiri kudzoka ine mubvunzo wangu wekuti mune moyo unoda here varume kana kuti munoda something from the man A man is a provider. He must be a provider. so if he fail to must- provide you must cheat No, I'm not. I'm not saying that. But then, guys, let's just accept it. Kuti ndozvo zvakangogara zvichingwari. Kuti as vakadzi tinotongoda provision. You need to provide. You need to show me kuti you can take care of me. so which means ndawina I can. Yes.